na majeri cha uti chitonge asaka namba tirimo Dr. Bamtas the Andiri election agent ya president my results are Buddha Tripa Party headquarters Bamtasa wangwari secretary Redway administration Bamtasa mripi dafona Ndiri kwa risapi Komo kwenye kwa risapi seka Marisauta shibuda kudai Vanga aiwa Vako ezo mnanga kwa ndezo wako Inda inda kumusha Office vanga wapisa sunza wososi Watofunga kutizani adini Ya parara Umuondota kandiyani Vakochi vanga risekitari for security Ndoku chaka vakochi vakatayawa Ndiri kupindura Kwa iwendo wa security ka Chef ndo kwa ndiri Aka wandaka wana ari munzira ngasina mbokudza ndidelete manyika komisa ndofonera ndikana va manyika vanga vari munzira vakadzoka pa headquarters president ndofona zvakamira sei kuti ndomamira zvakaita takatodini sekuti ndiri gweta ndaiziva kune close yayo kuti you must have more than 50% plus 1 ndikati Imi maita 43, uya ita 47. Asipa kati penya, pa nadini? Awina. Saka kune itua runoff. Sukanza, huza mama. Ndubanda huza mama. Kajeda se manji. Mama, kajeda huza, baba nitaurena. Baba, kazirai politibiro. I mean, cabinet. Musara ngari asumwezi. Kazirai cabinet. Asina kuna kutu muzi zilo kutu. 2008, marizao tsa Buddha. Vamitasa makatizi. Achisema mwawa.